TV atibatike zvechopu kuna kasinganizive zvakanaka ndini kuliend wacho homwe yepolitics nyaya betizhen gamba revanhu nhasi ndadzoka panapa ndine nyaya dzakawanda dzandiri kusangana nadzo dziri kuitika mastreets ese ende ndiri kurwadziwa nekuona varume vakuru vachipushiswa zirori zitenga pastate house vapfuura mota yavange yangodzimira ipapo zvinhu hazvisina kumira mushe umwe wakapfuurawo mota yake akadhuma musuno apa mumwewo nhasi ari kupfuura mota yapera isedza kupera fuel kana kuti yadhakwa ndobva angodhumira. Isituation iri kuitika ndo atingangoti macurrent situation acho maupdates ezvinhu zvinenge zviripo paground zvinenge zvichiitika. Ende pane mumwe munhuwo zvekare ari kundisendera mumwe mufananidzo ari kuti vanhu vakazara zvisingaite pabhodha kubuda munyika vachienda kunotsvaga magreener pastures kana kuti mafuro manyoro. But muri yeZimbabwe nhasi handisi kuda kunyanya kutaura zvakawanda kana kunyanya kutambisa nguva yenyu because ndinoziva kuti nguva ndicho chinhu chakakosha. Nguva ndo chinhu chinenge chichimirirwa nevazhinji because vamwe vanenge vari pamawifi vanongoti aiwa its tea time regedza tingozivisana zvinhu zviri kuitika kana kuti vamwe mapa lunch time zvichisiyana nenyika yamuri kutoona muri. Nezuro ndakafonerwa necertain YouTube platform panapa vanoitawo zvenyaya idzi vachindibvunza kuti Kuliend, what's your take on the guy uyo ari kuuya nestands yekwaComrade Blessed Geza, the bombshell, ari kutaura kuti zvoni maChina vese ngavabude munyika ende toda kusara tichimboita dari remumusha. Akataura zvakawanda wanda akati vanhu mushikashika ndisikuda kuti ndinodidi nemi because inini tatoronga kuti tiite zvinhu zvatiri kuita. Ende the guy nyaya yanga iripo ndeyekuti ari kunzi akatiza nemota yepolisi ndobva aenda kwaakaenda ndobva atanga kurova hake mapress statement ake. Ayo mapress statement anova akanyanyisa kutenderera vanhu vachibvunza zvinhu zvakasiyana siyana. Imwe mibvunzo yandakabvunzwa asi ini chandakakwanisa kutaura ndakangoti vakomana, say no to drugs. Musaite zvekutamba kana kuti majokes nenyaya dzakaita sedzidzidzi nekuti Mnangagwa anorova. Mnangagwa akaseta masystem ekuti even iwo ukada kuita zvemajokes zvekutaura nyaya dzimwe zvisina kana direction usingazive kuti izvi zvazvidiwe izvi zvinoitwa unogona kuswera wamuna taisireva. Ende vanhu vakawanda vakashamisika nemastatements iwayo andakapindura pa certain platform ndichivaudza kuti mwana you have to be very careful nekuti pane zvimwe zvinhu zvekuti ukaona kuti hauna backup usati nyanyotambisako kuda kutry kuita hero for nothing. It doesn't make sense kuti unotozoseta example yekuti vanhu vanotozosara vakutya vachiti saka anorova zveshuwa ona nhinga akasungwa usawedzere nhamba yavanhu vakasungwa. Zvinoramba zvichiwedzera fear muvanhu unoitwa munhu weexample. Ende ndo zvinhu zvatinoda kutry kuavoida. Ndiri pakati pekutotaura izvozvo ndakazongoerekana ndakunzi vakomana hanzi mukomana uya asungwa. And that is the news right now. Pari kunzi asungwa mukomana uya aita zvinhu izvi. So nyaya iripo yakamira kana isu maZimbabweans havana kana kuda kumusapota zvakanyanya kunze kungoisa malikes pamavideos ake, and that was that. The reason inoitika ndeyekuti these guys kubva kudhara vaiona vanhu vachishungurudzwa vaitotumwa ndivo voenda kunorova vanhu. Ko upi mupurisa wamakambonzi pabudiswa mapurisa kunze vaende out pepe akadzoka asina kurova munhu nemboma akazonzi adzingwa basa nekuti haana kurova munhu nemboma. Amene kana aripo munokwanisa kundisendera tikwanisa kumudzosera kubasa kwake ikoko because pane zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vakafanira kubvira kudhara vakabatana nevanhu. Patunzi vanhu vari kustrike polisi venzi tikuda kudeploy vanofanira kubva kuti nesu takuita se takutostrike because nhama yacho kuita se iri kuturova. But havana nguva yekumboswera kuita izvozvo vaingobhura vanhu vachiita se now iko zvinezvo vakuchiona nhamo yeswera ichingoyembwa nemaZimbabweans yowe kwaita nzara kwaita nhamo vana vedu havasi kuwana zvinhu zvakakwana please chichi mabusiness acho ari kurwadza kurana zvinhu zvese zviri kungoranwa nevanechi vari kudya zvevapfupi vaya nekureba. Zvese izvozvo pazvaitaurika hatina kumbobvira takaona munhu akanyatsosumuka achiti nini ndiri pano ndiri mupurisa, I'm willing to help, I'm willing to do these things nevanhu. Nhasi ndope vakubatwa manje vakutanga kuda kuchema nevanhu kuti vanhu mandiregerera dai maya machindibatsira. Saka inini point yangu ndongoramba ndakadzokorodza kuti guys, in whatever zvamunokwanisa kuita zvese mungavangodi kana kudii munofanira kuziva kuti vanhu ava vakaseta asystem yekuti iwo ukatoita zvinhu zvako uri kwauri ikoko even Mnangagwa himself hatombozvizive kuti pane munhu atoita zvinhu zvakati akasungwa. Kuna kutoona munhu kuti vari kutosungwa votosvika pakutozobudiswa iye asingatozivi kuti vanga vakapara mhosva dzei. Zvinoitika izvozvo. What I'm saying is try to be strategic. Usangobude kungoita bold move isina backup. It doesn't make sense. Panotaurwa zvinhu paya the followai tarisai chichiri kuitika. Alright, wauya woyoti inini ndiri kwakati ndokwanisa kuplay this certain role. Ungoti ndokwanisa kuplay role yakadai so
mogara pasi makuita zvinhu zviri strategic because makasangova strategic chete munofira mahara. Mnangagwa unobolonja. I think apa hazisi zvinhu zvokuti ndiri kuudza vanhu kuti vazovhunduka kana kuita sei. Munogona kubvunza vanhu vese kubva kumahistory vakabvira kuda kutiraita mademonstrations kubva panguva yakazongopinda Mnangagwa. Munozokwanisa kuona zvinhu zvandiri kutaura. If you still remember madesi aMugabe vanhu vaitomboita mademonstrations vachiita mastairway machinji zvichitoitwa vanhu zvichitombodaro daro, but kubva pakangopinda this man guy president whatever zvamunokwanisa kumudedza kana kuti father of Sean, zvinhu hazvisisiri the same again. Panga pakutongopisa. But muri Zimbabwe sekutaura inini ndiri munhu kuti ndinoenda zvakawanda zvekukunzwisai. I have a lot to talk about and I have a lot to show you here. Ndine mafaira akawanda andine ndichida kuti sisi atifanira kurelisa, but ndisanda kuisirai something panapa chandoda kuti munzwe, because I understand kuti zvichabatsira 1 or 2 3 people panapa. Kana uchingori muSouth Africa zvino registerwa company vovhurwa FNB business account usina work permit kana start permit zvanyore zva easy mazuwano. Bata ONO education research ndiye one munhu anogona kuitira zvinhu izvozvo usina work permit kana start permit. Acha anongoda chete kuti uye nacho ipapo valid passport yako unoshandisa iyoyo unosisa madays iyo unokwanisa kutenga nayo mpepu iyo, ndiye anongoda chete. And aumbonide kuenda kwaari, anongokuitira ari kwaari ikoko. Iwewe chako chete kungo comply zvinhu zvaanenge achikudza kuti chibaba toda kuti mundipe chakati, toda kuti mudaiso chimama, toda kuti mudaiso just like that. Utova nezvinhu zvako zviri registered zvakakwana, wakutonakirwa noupenyu. And unoziva kuti pane mamwe maadvantages ekuti one registered company handingazokuudze zvese, but try this one and you will thank me later. I think I'm done with you muri Zimbabwe. Tosangana pa next one. Zvamanje sare makateerera zvinoteera zvandaka kukuisirai apa icho wakadiko zvako kulendi mwana mai vangu akadi background apa zvakadhakwa handiti unoona kuti zvose zviya zvandaimbotaura zvezvendenga ndichitaura kuti vanoprefer kutengera munhu sina kuvashandira, sina kuvaitira basa. Munhu ZANU-PF inoda munhu achishandisa. Ndanzwa uchiita interview mwa murume achigunun'una semagunun'unira ndakamboita panyaya iyoyo, kuti pane mukomana wandakaona achiti iye mukoma wake akamboshandira chivhayo amenoti contraction here kana kuti chii. Last week iyo wakanga uchiseka uchiti varume Mnangagwa abhadhari. Vanhu vanotokutora sokuti you are crazy, but unenge uchitoonesa vanhu chokwadi. Chendokudira ndechekuti unoonesa vanhu chokwadi, but those ones they don't believe in their rely with ZANU-PF. Vanokuti unopenga kana kuti vanoti tinopenga iwewe nesu, nokuti kana ndikati neni takawanda tiri paplatform apa, iwewe nesu vatsigiri veplatform. Saka avo vanofollowa ZANU-PF, the dignity and integrity and legacy corruption in ZANU-PF, varutoti isisi tinopenga. But zvinorwadza kana dai anga ari mwana mai vako kana kuti ari mukoma wako kana kuti ari munun'una wako achichema nyaya iyi yakatoenda kure, mukomana achichema mari yokuti arapwe ari pachipatara. Saka nyaya iyoyo vanhu veZANU-PF kana kuti yechivhayo akaitora fani kana simbu, handiti mapaona, havana kuitora serious. They are taking funny and simbu, kana kuti vakaitora kuti ungatidini, handiti munopaona. But vasingazivi kuti kurwadzisa pavari kuita muZimbabwe nomuZimbabwe varwadzisa tese, nokuti zvinhu izvozvo hazvina kugumira pana uyoyo. Pamwe mangwana zviri kwauri iwewe uri muZimbabwe,
pamwe mangwana zviri kwauri wewo uri kudiaspora unonamwa peanut butter isipo kana kuzorwa chingwa chisipo wonyengetedzwa wenda mukati mavo vokushandisa pasina kukubhadhara wofa zvinorwadza chero family yako. Saka zvine nzira dzakawanda dzokurwadza nadzo kuvatsigiri venyika yeZimbabwe, kuvana vanoda nyika yeZimbabwe, kuvana vanorwadziwa vanoda revolution kuti inge ichiva in charge kana kuti ichitonga Zimbabwe. Zvinorwadza nokuti tiri kutiritiwa seimbwa nevanhu vakabata maresources enyika vachitawo kutamba nawo nyika, vanhu vachifa, vanhu vachitambura. Hati maiona nyaya yacho payakamirira. Saka ukati utaure sezvatiri kuita vanoti the problem. Saka pane mashoko mashomanene andakakota ende andanzwa achitaura kana kuti andakanzwa Vageza vachitaura. Vageza vanowanza kuisa zvimwe zvacho ipoint. Saka vanhu veZANU PF havadi kuti vatungamirire. Ndatobuda zvangu kunyaya yamukomana wokushayikirwa nomukoma wake kune mhuri yarakarashikirwa nababa kana kuti kuna mai vakarashikirwa nomurume wavo asina kubhadharwa mari nevapambe pfuma neblack colony iri muZimbabwe. Saka toenda kune nyaya yaVageza. Ndakamboisa audio ukaipa vanhu vakainzwa. Ndikati kana muchida kubvisa ZANU PF mupower munofanira kunge mune strong strategy, kwete yekutaura, kwete yekuya paplatform. Because kana mukasaiva nestrong strategy tiri shiri dzinorira pasina chikafu, asi chikafu chiriko. Tisingagoni kuflya kuti tiinde kune chikafu, tiwane kuzvidefenda kuti tiwane chikafu chakanaka. Vanonzwa kutaura kwangu vanozwisisa kuti ndazama kutaura, ndiri kuda kuzama kutaura kuti Zimbabwe ino ufumi, asi tinofanira kurwira ufumi ihwohwo kuti hubve mumaoko evapambe pfumi vechitema, huinde mumapambe pfumi vechitema vanoziva ma-equal rights evanhu, vanoziva kukosha kwomunhu. Varume vari kutungamirira Zimbabwe havazivi chinonzi kukosha kwomunhu. Chero akaweta, chero akadhota ari pachigaro, as long vachidana kuti president, vakamuisa ipapo. Zvokuti ari kuzviwetera, zvokuti ari kuzvimamira, they don't care. Vanoda kungomuisa ipapo vaite mupicture chete, vachiba nomupicture wake, vachiba nezita rake. Corruption ichilidha nyika in the name of ZANU PF. In the name of Jesus of ZANU PF. In the name of Jesus of satanic of ZANU PF. Day and night vanoluta ma-public funds evanhu wofaka in Zimbabwe. Yo ari kutambwa naona nachifayo. Public funds evana veZimbabwe ari kutambiwa naona nachifayo, vachikushira vanhu. Hakuna munhu anoti kunyepa nokuti ichokwadi noti tiri pachena. Chifayo haana basa raakashanda. Chero ukaita windi sei usina kuba Whitman. Chero ukatengesa imba 1 ukainvesta zvinoenda kupi? Whitman ne investment from 2017 kusvika nhasi
atova multi-millionaire Tagwire. Imi from 2018, 2019. Tagwire watova multi-millionaire. From 2019, 2020, 21, 22, 23, 24, 25. In 7 years, Tagwire watova multi-millionaire. Nana chivhayo vava kutora shamari kungopinda kwamunanga kwapachigaro. Imi musatora vanhu tapabhariwo zvenemi parume, musatora kuita vanhu mabhari dzachese. Chivhayo kana dei yanga iri mari yake, ari kumanikidzira mai guta izvezvi kutora mari nemota. But kune munhu ari kuchema, kune family iri kuchema hama yavo yakafa isina kubhadhara. But they are take time to force a woman to take that public fund what are they stolen from the Zimbabwean country and Zimbabwean citizens to give to some people. But he tell you about, guys, I have enough. What I have is enough to me. And I have a cruiser. What cruiser you want to offer me? What fucking kind of gift you want to offer me? But they don't listen. And they don't care. Tora Maria Yojivayo. Undopa mukomano wakafauti. Ane chikwereti newe. Bhadhara kumhuri yavo. Bhadhara kumhuri yavo. Mari yauri kuda kupa mai gutu. Mari yauri kutengera mutendi nemiya imwe kanyuwana. Nemari yakapa leni momuparinga wakaregera kubhadhara munhu akakukandira. Akafa asina ane chikwereti newe. That is nonsense. That is nonsense. Chendinoziva ndechokuti Mwari akanaka. Mwari akanaka. Ende Mwari revenge yake inorwadza. Inorwadza. Tarirai vakawanda vakashandiswa neZANU-PF. Vachidzvanyirira vachitsigira ZANU-PF kuti inde mupower. Vana Fashion Java uri kupi, Patrick Shinamasi, and so any other people what I didn't mention. Some of them I didn't mention their names. Where are they? ZANU-PF, they have shut their doors. No longer to be a ZANU-PF member. They have shut their doors. Vana Fashion Java vakasinga ku State House. Ike no acha kuziva. Acha zwa droti acha ku State House ino yakaita sei. Acha ziva.